vapindira mu studio papa isabel Boshongora Washington Maremera papa amavuko magonatani icho kwadi mkoma KB mamukasekwa na mzukuru wa sekuru mwana wokubereka zuri kufamba wekudimba mdoma mbodzi kulitani kwa kunyumba kwanzi Bosho na Bonzo. Yes, Bosho na Bonzo. Bonzo na Bosho. Inzwa kuraima kwacho. Aiwa sido raima. Right, nasi chiri kupisa cha makabatira Zimbabwe chinosanganisira chipi. Achina kureba chipfupi bali chinogona kungokanganisa brain dzevanhu. Okay. Kuti chii chiri kuitika. Nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe iri kuchiweshe bindura matepa chifine gomo. Ndokune nyaya iyi. Nyaya iyi mukoma KB iri kunetsa ndiye kuti kuna sabhukwa nevakadzi vatatu. Okay. Gore rapera akabata wani mukadzi mukuru nechikomba pavakadzi vatatu maiguru ende akatobatwa gore rakapera ndiwo maiguru zveshuwa mzukuru wangu unoprofita gore rinori abva abata umwe mukadzi wechi2 nechikomba asi chikomba chaari kubata ndicho 1 Pullman selector sabhuku ane vakadzi vatatu abata vakadzi vake nechikomba vanokwana kuita 2 asi chikomba chacho i1 chikomba ndechemuvillage muvillage masabhuku ipo pacho tag team ka Jonathan Mativenga radio controller pamwe chete na Onisimo Mtemba vakomanda reporter Nyamapanda amai vanotora chimuti vachibva nacho kuno kuZimbabwe voyambuka unochisiya kuMozambique vochitora zvakare vachida chekusanganisa asi tichakumbira Director Radio Services. Yes. Kuti tiende tikaite Pumbwe road show pa Nyamapanda. Pano buda chitswene paya. Takazoona vanonzani Maisheini. Jaivi akazoti rovera wako. Hatina zira Nyamapanda. Anenge vachida kusvitsa nyaya pachimuti pa National FM. Iye Boshongora anobatika sei. Munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndidzo namba dzamunondibata. Namba idzi musadzipipa. 1 2 kana makuda kufona mune zvamuri kufungira munobvunza kwandiri inini andisendi message kwamuri chikonzero hapana nguva yacho foni imwe chete yakawonderana wakawanda saka kana mune zvamuri kuda kwandiri tanga matura boponje nebepa kuitira kuti kana ndichishedzera munenge muchinyora kunyangwe dziri namba anditumiri kwamuri asi ndinoshevedzera imi muchinyora uyezve musatumira musafona neprivate number kana pane zvasara zvamuda kundiudza uyezve kana ndakuuya kwamuri andikwanisi kufona back ndichibvunza kuti pamuri ndipapo ndigosvika ndigotora nyaya yachona. 3 kana iri nyaya musati ndepi zvakambomira sei uri kupi zvako kamira sei zviya zvekutemba pafoni kungoti ndibhosho ndikati hongu makutotsudzura chikonzero ifoni inge kamiriwa nevamwe ndiye pachimutizve munhu wese anoda kukwana ipapo saka foni iyi musazoipipa. Tinotenda Boshongora ari kunyudza gejo manje mushure mekunzwa kanhau muntundi washangani pabodzi kana Soto Martha Beji chauke na Matsidiso Nyati zikanzi na regreti museto pasiza maini kanyamba na Bosho takachibata chimuti kuti G29 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje lekezani kative mfeso kuchokera kuna Martha Beji chauke na Matsidiso Nyati muntundi washangani pabodzi kana Soto. Nyaya iri pamuromo yevanhu wakawanda ndiyo kayo kuti Confederation of African Football Disciplinary Committee yakaonaka kuti Senegal the Lions of Teranga vane mhosva yavakaita apo pakatambwa ka final ye 2025 Africa Cup of Nations ikoko kuMorocco apo vakabuda kamunhandare koma minutes 10 kana kudarika so vabatwa nemhosva zvikanzi nokuda kwezvavakaita izvozvo mutambo iwoyo wapiwa kakuMorocco. Senegal ndiyo yakawina ka 1-0 asi zvakureva kuti mukombe wakuenda kakuMorocco zviri kunzi nemhosva yavabatwa nayo mutambo wacho wakawinwa neMorocco 3-0 ndiwo mamiriro azvakaita vanhu vari kupaka pfungwa dzavo zvinji zvaitwa nekafu zvinogona kukonzeresa kamune remangwana ameno kuti munofungei pa 0718692244 0718692244. Bina Bosho CAF decision haite nokuti tese tinoziva kuti referee si decision
decision apa mushure memwedzi miviri woyava kuti kaMorocco yahwina. So FIFA inofanirwa kakuchinja World Cup yakagoweswa naDiego Maradona neruoko futi. Ndinonzi mfumu kalinda walo patafara 1 kumutora shanga kuritaniko kumutora shanga ninzwa kuti muna chipata chimuti Papa Isabel is ready lekezanika azitendemure azibhozhongore nkati machirongwa bhozhongora segment part 1 tsika mwana tsika. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po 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 rigiti vo. Fafa Baba Isabel. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndimo mukati mekufamba mukati mekufambadzana kutsodzura ziri kuti matima na wasanyika ino. Zimbabwe tinozo apunika makabana chimuti mukati mekufambidzana nacho. Asi Zimbabwe rikaningoti kuvabereki vari mukati menyika ya Zimbabwe tiri kuzviziva kuti vana venyu vave nemazuva mashoma asira kuti vaende kunoregister pinda mukati mebvunzo dzavari kupinda mukati menzvimbo iyi. Asi ndiri kukumbira mhuri yaZimbabwe chichemo chamakapa chokuti izvo kune zvikoro zviri kuramba kuti vana varejiste nenyaya yekuti zvimwe zvikoro zvinoti izvo hapana kuva kwamatoilets vana bhadhara mari yematoilets. Mwana kana asina kubhadhara mari yetoilet ari kurambidzwa kuti arejiste, kana mwana asina kupedza school fees ari kuramba kuti arejiste, mwana ari kunzi ari mubhimu ari kurambidzwa kuti arejiste. Zvichemo ndanga ndiri mukati mekuzama kuda kutaura na honorable minister honorable Tori Moyo. Foni yavo haisati yadavirwa uyezve pamwe chete naizvakare tinovati mukomani mutauriri we Minister of Primary and Secondary Education. Yes. Foni yavo haisi kuita, asi chichemo chenyu tichataura nezvachona nhasi chezvikoro zvinodarika 20 zviri kuramba kuti vana varejiste. Asi munzvimbo dzavari imomo hapana here mahofisi eMinister of Primary and Secondary Education ari padhuze vanokwanisa kuenda kunoripota. Tichanga tichivazivisa mukoma kebhi kuti sevamwe vasingazivi kuti vanofanira kuenda munzvimbo dzakaita sei. Right, nyaya ndoda kutanga pana pamhuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoti iyo Zvishavane Chief Mapanzure Sabhuku Chigwindiri. Mapanzure ndiko wa Chief Sabhuku Chigwindiri. Nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuzvishavane. Mhuri yeZimbabwe vabereki vanga vari mukati menzvimbo yekugweru pakaitwa church yemusangano, but nyaya yandiri kutaura iyi ine mukoma nemuning'ina vanopinda kereke imwe chete. Okay. Mumwe ndi bishop, mumwe mupriest mukereke imwe chete yevanonamata. Pakaitwa musangano wekereke, vari pamusangano wekereke vana vevarume vanokona kuita 2 vanasikana vari kumaform 3 vakanetsana zvokuchinjana mashoko zvokusawirirana vari vanasikana. Vachinjana mashoko vana ava vakazotorwa naamai vakuru vemukadzi pavarume pane murume akaroora mukadzi kwozoita mudiki akaroora mukadzi. Saka imba hombe ndo yakatora vana ava, but vari amai vevana ava vakatora mwana wekwamainini nemwana wosamai guru vachibva pinda nawo mumba vachibva taka kuvaudza kuti zvamuri kuti hazvina kunaka. Asi iwewe mwana wamainini washungurudza mwana wangu, saka sokushungurudza kwawaita mwana wangu uchazviona. But nyaya yakaitika gore rakapera muna August 2025. Yaitika kudaro ndichitaura nevabereki vemwana nedzimwe hama dzazoita kuti nyaya iuye pano nhasi vari mukati mekutaura nemi. Haina kumira zvakanaka nyaya iyi nekuti chikonzero mwana uye akazonzi uchazviona akazofa last week gore rino 2026 nematambudziko. Zvadaro mhuri yeZimbabwe mwana uyu anoti iye ari kumba aiudza vabereki, haana kutaka kuudza vabereki, akaenda kunoudza vamwe ukama vanove baba sokuti baba mukuru kana kuti baba munini, achivaudza kuti inini handifungi kuti ndinorarama nokuti mai guru vari kuuya vane zvinhu zvavari kundipa zviri kuzondishungurudza usiku ndakarara zvasinokuteera kuti zvii. Mwana akataka kunetseka nekurwara, achibva ataka kurwara kusvikira mwana azofa. But mwana uyu afa akasiya anyora tsamba yekuti baba naamai vangu ndinoziva kuti muchatambura nekurwadziwa nerufu rwangu, asi rufu rwangu ndati ndikuzivisei kuti akaita kuti ndife ndimai guru nokuti vakaita zvakati nezvakati, uyezve kana mangasingazivi ndakanesana nemwana wavo pacheche tikaita gore rakapera riya, asi ndanesana nemwana wavo vakanga vandiudza kuti uchazviona, saka vanga vachigara vachiuya kuhope kwangu, saizvozvo vari kuuya zvakare, saka iko zvinozvi ndafa. Itsamba Itsamba yakasiyanyorwa nemushakabvu
mwana uyu akashe ane makore mangani iform 3 kana sikakanganise 16 years ende mwainetsana naye zvakare form 3 zvakare vanowe ma 16 years vese. Okay, so nyaya iyi mwana uyu afa, varivo ukama vakaungana panzvimbo zvikanzi ngatimbofambai tinzwisise nyaya yemwana uyu. Vari mukati mekufamba ndichitaura neveukama kusanganisira baba vemwana nevamwe veukama vakawanda vanotaura mashoko ekuti tichipinda kumubatsiri anomuprofita anotaura iye achiti amai munoziva nezverufu rwemwana, kana mati muri kuramba ndoita go back to sender. Zvibudikire pamuri kuti vanhu vaona ndizvo zviripo. Amai vakambotanga kuramba vankati mekune baba vachibva vazoita dare remusha, vaita dare remusha, tsamba ichibva yabudiswa. Tsamba yabudiswapo amai vanotaura mashoko vachiti kana kuri kuti mwana uyu akafa nenyaya yekuti akanga anetsana nemwana wangu, saka ngatingoti mwana wangu ndiye akaita kuti mwana uyu afe. Zvikanzi toda kuti mutaure imimi mweya mutsvene netsamba zviri kutaura kuti imimi mune chokuita parufu rwemwana uyu, kwete mwana wakanetsana naye. Baba vemwana vanoti ivo vanonzwa izwi remwana richitaura munzeve dzake kwavo kuti baba musatambudzike, parufu rwangu iri ndinoda kuti vakandiuraya vabhadhare mari kuona kuti 20,000 plus 30 mombe. Baba vanozvitaura vakaungana nevamwe kuti ndo zvandiri kunzwa, ndio zvandiri kunzwa zvinotaura mwana wangu, nekuti vanga vari muprisi womukati mesangano iri. Handei padare rakagarwa mukoma KB, dare razogarwa pamusha apa ndere mukoma nemuning'ina. Mwana akafa ndewe muning'ina, mwana akanetsana nemwana akafa mwana wemukoma. Mukoma ndiwo bishop musangano, muning'ina ndiye muprisi musangano. Okay, amai vari kutaurwa kunzi ndiwo vakauraya vachitaurwa netsamba kana kuti vari kupomerwa nemweya ndiwo mai guru amai vemwanasikana mukuru, my bishop. Okay, nyaya yakutaurika padare kunzi taura nyaya yenyu, vanotaura vachiti iwo zviri kutaura kunzi tibhadhare. Handirambi kuti tibhadhare, asi handibhadhari ndega, nokuti mwana akazokonzeresa kuti uyu asvike pakufa, mwana wangu ane rudzi rwakewo, kureva murume wangu, kureva kuti verudzi vemwana vanofanira kubhadharawo neverudzi rwangu. Asi kuti vachitidyo ndakauraya tibhadhare, vanoti iwo kana tichibhadhara handibhadhari ndega, nokuti kuti mwana uyu azofa inyaya yekuti mwana wangu anga ashushwa ndokubva tazopindawo nani ari ipapo manje vakazopinda nani ivo amai ndio vakazopinda vakazopindira panyaya yekuti kubatsira mwana kuti mwana wangu aneswa. Saka kana muchichinini ndibhadhare, inini handibhadhari ndega. Nemwana anofanira kubhadhara chikonzero, ndiye akazoita kuti rufu rwemwana ruite sei rubude. But kana achibhadhara anobhadhara ndiani? Ndibaba vakezve vanove mukoma wemurume ane mwana afa. Baba vemwana akaneswa kana kuti murume anove bhishopi ane mudzimai uyu anotaura mashoko achiti kana kuri kuti mudzimai wangu ndo zvakaita, ndichataura nehama dzake kuti ndo zvakaita mwana wenyu. Kana vachibhadhara vobhadhara. Amai vacho vanotiwo hama dzangu mugataura nadzo, but mwana uyu ndiwe mumusha muno akakonzeresa kuti pazobuda nyaya yekufa kwemunhu, saka handibhadhare ndega. Okay, so nyaya iyi pairiko zvinozvi yangomira yakadaro, vakatarisana, hapana chabhadharwa, hapana kwati kwaenda. Veukama vachiuya nenyaya iyi vanoti Zimbabwe tibatsireiwo. nyaya mai guru mai bishop na bishop pavaitaura mashoko aya mushure mekunge pawanikwa tsamba yakasiwa yanyorwa nemufi, vaitaura pamberi pani padare idare rewo veukama vakaungana. Okay, idare reukama iri veukama vaungana mushure mekufa kwemwana vafamba, pabuda izvozvo pabuda tsamba zvakare, toita sese dare ndopanga pakutaura mashoko aya ivo vachipindura. saka ndiani aunza nyaya kuchimuti? Veukama vacho kusanganisira baba vevana neveukama kuti toita sei panyaya yakadai so, nokuti mukoma nemuning'ina mwana akatofa asati avigwa akavigwa mana
ku mwana paitaura munzeve dzababa vake achiti iye ndiri kuda 20,000 nemombe 30 parufu rwangu. Zvakatotaurika ipapo ndopakanga pakutaura mashoko naamai ebhishop ekuti kana kuri kunzi tiri kuripa tinoripa but hatiripe ndega. Chikonzero nyaya yeyi kuti izotanga kana kuri kunzi ndindauraya. Kwete kuti vanobvuma kuti ndindauraya. Kana muchiti ndindauraya handiripe ndega urudzi rwangu. Chikonzero nyaya yakakonzereswa nemwana akanga anesera. Saka wekumwanawo vanofanira kubhadhara. Muridzi wemukadzi anoti iye kana kuri kuti ndo zvakaitika ndinoenda kunoudza veukama vemudzimai wangu. Muri kuinzwa nyaya. Iye mwana wekushaya uyu akashaya nei? Chii chakaitika? Akarwara nei? Kwanza akarwara kana pasina nguva mukoma KB. Zvinotonesa kuti vataura kuti airwara nei. Ende tsamba yakatozovashamisa kuti ndo zvinhu zvaitika. Ende mwana uyu akana kuudza vabereki vake. Ende pakaitwa nyaya yekunzi vana vanetsana pachechi baba nemai yemwana uyu vakanga varipo. But pakaitwa dare rekunzi vana vapinzwa mumba vachitongwa vatozozvinzwa izvezvi havana kuziviswa kuti pada paitika. Vamwe vekereke vakubvunza zvakazvikanzi ishokwadi padare pachechi pakaitika dare iri vana vakatovharirwa mumba naamai ava vachibvunzwa mashoko aya. Ende shoko rakabuda rekuti uchazviona ishokwadi. Zvikanzi namukoma Goworo pamiriro yomaini Goworo KB naBozho kubuda kwakaita maplayers munhandare eSenegal dai vakatomisa mutambo ipapo. Zvino mutambo wakazoenderera mberi Senegal ikawina. Saka apo kafu haina kunyatsokupabata zvakanaka. Ndinonzi Goworo ndiri pamiriro yomaini pariseiko 8 minutes past 10 ndopasvika nthawe pari manje nditendereka tipinde muchitoro nevasawira vedu ve-free consola KB naBozho ndapera strong. Kune vanhu vanoganza nehuroyi amai avo vanoda go back to sender. Ndinonzi baba Junior Mupfaranyuri paDowndera pariseiko nhasi vakachibata chimuti kuti dzvi. Iyi nyaya iyi okay, iyi nyaya iyi iri kuda chete tsamba yakasiwa nemufi iyo hanzi vanonanga nayo kumatare edzimhosva nokuti mufi uyo kuuya kwaari kuita kuhope dzababa vake ari kudaka kuti nyaya iyi ijeke. Asiwo amai avo hanzi vakazotadzawo kutaura pakuti uchazviona apo vakanyudza gejo. Ndinonzi Jonathan Mativenga the radio controller panyamapanda border post lay baba Isabel. Hanzi nyaya iyo ngaiende kumatare edzimhosva ngapataurwe katsamba kana kutoendesa kuvakuru venharaunda kuti ndiyo tsamba yakasiwa yanyorwa nemufi. Ichokwadi mukoma KB. Ameno munoona sei? Ivo ndivanotaura kuti pamutemo wavo vanoti kudii kana tsamba ichinge yasiwa nemufi. Okay. Rega tizonzwa kuti vadiwa vateereri vanoti kudini kubudikidza kane nyaya iyi yatsudzurwa napapa Isabel. Pari zvino timbotengesa nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors. Regai katinzwe hanzi amai avo vanoita sei? Okay, amai avo vanojairira vanhu ndofunga murume wavo musofters chaiye hanzi vangaswerosekerera muroyiko ngavamudze kuti kunetsana kwevana iwe wakazonzi nani uraya umwe mwana. Ndinonzi mai ane paDZ extension. Hanze pamwe baba vacho musofters pamwe murume wacho musofters. Handisi kuziva. Semakristu vanofanira kutaura vachinzwisisana. Asi panofanira kuitwa sei? Ndiwo here paunozosvika pakuda kuita sei kuraya mwana? Handizivi. Regai katinzwe mashoko tisatanzwa nawo. Tine mashoko ari kubva kuvasawira vedu veExide Express. Takudiyana zire kuita kunyangutana 13 minutes to 11 topafika nthawe pari manje. Ndinonzi Justice paguruve pakachuta Hesi Kanyemba naBozho. Ko basa rechimuti nderei? Ndipei kachimuti icho ndinopfapfaidza amai avo vataurwa kana Bozhongora nekudaka kwenyaya yavo yekuroya kwavakaita kamwana uyu. Mukoma Justice paguruve vatsamba baba Isabel. Vatsamba wena. Kwanzi basa rechimuti nderei? Vada kuchipfapfaidzisa munhu. Pfapfaidza chimwe baba Isabel. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Wamukaseko mukoma wangu Jonathan Mativenga ndi Professor Chimuti vakabata uri pabhodha nyamapanda. Wamukaseko Mr Chimuti vanomuti Onisimo Mutimba bhodha nyamapanda Chimuti chakabata. Wamukaseko maipandi Chimuti vakabata kwanza ndichisendi poison. Wamukaseko baba namai zvikomborero chonzi vari paIsoni Chimuti vakabata kuti dzvi vari kuzvakari kunyamapanda. Wamukaseko Chihera mairumbi vakabata Chimuti vari pamarket pamurehwa ipapo Chimuti vakabata kwanza ndichisiye. Wamukaseko timu rangu rese DJ Gozo Chimuti Gono Chimuti vakabata varipo
pabhari nonzi iro siya warongedza akabata chimuti pamuriwo ipapo kwanzi handichisiye ndakachibata chimuti kuti nzve mukoma KB ndine nyaya yandinayo panapa ndiye kusulovela kwa Chief Mkandla. Nyaya iyi mamiriro ayo ndiye amai vakafa, not amai, mwana akafa. Pana amai vakasofa kumashure kwacho, but kune mwana akafa. Mwana uyu akabva kuchikoro ndokubva asvika pamba achibvaona amai vake kandi vanhu vekumba kwawo vaenda kumunda akabva aenda panext anojamba musha muchete oenda pamusha wechipere ndo paakaenda pamusha apa paakaenda apa pana mai varipo vanorwara. Mai ava vaende kumunda nokuti vanosiyiwa vari papi vari pamba apa. So mwana uyu ndo paakaenda, so mai ava vanga vakagara zvavo varipo, so mwana uyu ari mukati mekufamba kuti asingari kudarika nepamba apa vakabva vamudana mai ava kuti uya panapa pinda mumba undisvitse mvura. Mwana achibva pinda mumba achibva asvitsa mvura vamai ava. So zvakaitika ndezvekuti mai avasvitswa mvura, mwana uyu akazobva angogara akipapo, ndo pane munhu wangaita sei wanga achitaura vanhu vakawanda vari kumaminda. Mai vepamba apa vachidzoka vakaita vasiya vabika chikafu chavakabika kuti kana vachinge vadzoka avari kusvika vachibika ndo chavachadya. So mwana uyu akabva hanzi naamai ava nditorere chikafu changu chasiwa mumba umu, mwana yandibva tora chikafu. So mai vaye vachibva vati chitorawo nechakako nechako tite sei tebva tadya, vachibva vadya. Mai vepamba apa vachibva kumunda vakanosvikira vachikuona kuti amai vakasiya pamba pano murwere uyu vari kutodya pamuchete nemwana upi nemwana uyu. So chikafu chavo chevanhu vanga vati ivo kana vakubva munda chinokwana chikafu changa chisakwana. Mai vachibva bata ruoko mwana uyu ndobva varova mwana uyu. Varova mwana uyu, mwana achibva aenda kumba kwavo achichema. Akasvika kumba kwavo vanhu kumba kwavo vasati vadzika kubva kumunda ndobva agara pamba ndobva amirira mai vake. Mai vachidzoka kubva kumunda vari kusvika vari kuona mwana akarara pasi ari kupupa furo pamuromo. Mwana ita sei achataura hapana. Vanhu vepamba paakumba kwaabva kunojambwa musha mumwe chete wobva waenda kumwe. Nzvimbo yandiri kutaura iyi mhuri yeZimbabwe vanhu vanorima mumayadhi. Unenge uri musha but wakada kufanana nemunda zvakare nekuti masenzi iwawo anorimwa. Amutozivi kuti uko kune vanhu nekuti pane musha nemunda zvakare. Asi apa waitanga wajamba umwe musha woenda umwe zvokuti waitanga kana 2-3 kilometers kuenda kune musha wacho iwo kwakaita mwana uyu. Vabata mwana uyo kliniki kwairi vasema kutora ngoro kuda kutakura mwana vachibva vaenda pane umwe musha wemprofita kuti mwana anamatirwe. Mwana akanamatirwa furo rakaramba richibuda, mwana akutoisa muromo padivi, mwana akutorura marurimi ndo kutakura mwana vachienda kuchipatara. Vaenda kuchipatara vakati hongu mupei mapiritsi nezvimwe muende kuchipatara chihombe. Asi pane vamwe vaitaura vachiti marwariro ari kuita mwana uyu maregere matsvagano ndezvekubatsira zvechivanhu kana kumaprofita. Vai vakati isusu hatina kana mari, dzimwe dzenguva maprofita anoda mari. Vachibva vanzi kuno mwandinoziva regai ndifone pamba pandiri kutaura pamukoma KB apatorina kana ngoro. Vabatsirwa nevamwe zvikanzi mwana iye aenda kuchikoro here, zvikanzi aenda kuchikoro akadzoka hapana kumwe kwazoendere, hapana chaadya here. Aiwa panapa isusu hapana zviresi zvatanga tasiya taitoti kana tichinge tabva uku tosvika pamba tichita sei tichibika hatizivi kwabva kana kune chaita sei chahadya. Right, vaenda panext door zvikanzi mwana uyu tamuona achidarika nepano. Pane umwe munhu angari panga asikatooneka kuti angari pamba. Ndamuona ndiri mukati memunda muka mwana uyu adarika but kudarika kwake achienda uku handira kuona but ndaona achibva kopi achibva uku kunova ndiko kumba kwaanga ari kuya. Mwana uyu achibva aenda pane umwe munhu aizama kubatsira mwana uyu ndokunobengerura rurimi rwese rwaita maronda achidya rurimi achiita sei. Mwana ambogaragara asi kutaura time achibva azotaura. Zvandaita inini ndaenda ndaona pasina vanhu ndaenda kumba kwanhengi
ndichitodarika nepo ndipo pandaona mai vanorwara vai varipo ndovaziva semunzvimbo. Saka pandagara ipapo ndikanda kutovatandaza takuti ndatodya navo, but mai nhengi vepambo papo vazosvika ipapo vakandirova kuti vadyire chikafu. Ndo pandauya kunokumba kuti ndizoziva ndiri kupedzesera ndichipinda muruvanzi. Zvazoitika zvese andite sei? Handisi kuziva. Achipedza kudaro mwana sendapedza kutaura ndobva dona zvakare mwana abuditsa furo. Mwana akadzokera kuchipatara, achinosvika mwana kuchipatara mwana achibva afa. Sarai. Mwana uyu ane hanzvadzi yake inoshanda mukati meguta reHarare. Ndokubva afunira kunzi ndo zvaitika, but mwana uyu mashoko ataura kwatiri nevamwe vanga vari padhuze, but zvaataura izvi angasati apedza kutaura zvaitika zvese, but ataura kuti mai nhengi nezvakati nezvakati ndo zvaitika. Zvaitika ezvo kumashure uko mukoma KB sabhuku womunzvimbo umu akamboita dare rakatongwa amai ava vekurova mwana uyu vachinzi ivo vakaonekwa vasina kugara zvakanaka nababa vemwana uyu afa, vachiita sekunonzi vanhu vakambodanana. Nyaya yakatomboenda padare ikatongwa. Mombe ikatobva kumba uko ichienda kumba kwemwana uyu, kumba kwakwafa mwana uyu ichinzi amai ava vanga kudanana nababa ipapi ipamba apa. Yaikaenda kwasabhuku ikoko yakasvika ikangonzi dai mangobhadharana kuti zviende mberi, nokuti zvikaenda kumberi zvinogona kunyadzisa vachibva vabhadharana. Saka panga pagara pachida senge pane mashoko egrachi yekuti amai vemwana uyu vainzi vaitora chii murume waamai ava. Nhasi mwana uyu asvika kumba uku ndokudya chikafu chavanhu vari kupi vari kumonda. So hanzvadzi yacho chibva yati saka mwana kana ashaya aripi tamuisa kumochara. Mwana angu unozvisiva kuno kwatiri handina kana sendi, mombe dzekurimisa chedza hatina, kana bhara rekutakura mvura hatina. Mwana afa ari kumochari, ari kunzi mwana uyu anoda kuzobudiswa nekuuya kuno. Zvese zvichaita tinotomirira iwewe. Mwana akati regai nditaure nevarungu vangu, but mafira aita mwana ari kutaura zita raamai vaya, toita sei? Mwana akati inini kunoku kwatiri kunoku sezvo ndine mhuri yangu kuno tinombofamba tida kubatsirika, manga mati tiite sei? Ndaidawo kuziva mwanangu kuti chauraya mwana wangu chii, nokuti pane kutaura kaka kuripo, but munhu aifanira kupedzisa mashoko aya. Angozodona tikamutakura kudzorera kuchipatara amboita nani, but ari kuchipatara asvika chibva shaika. Nyaya yese hatichazivi. Vanhu pavakachema parufu ava mukoma KB, mwana akaita 3 days ari kumochari. Vanhu vakamirira mukoma ari kubva mukati meguta reHarare kuti azokwanisa kuprocesa mapepasi nemari dzinoda kushanda ipapo nemotokari ichataura. Panga pastorina kana polisi yange ikaitwa. 3 days vanhu vakazoungana parufu. Baba vepamba paya painzi kwakarohwa mwana vakauya parufu. Amai veipapo havana kuya kurufu kusvikira mutumbi wazotakurwa kuuya pama mushure mekuti mwanakomana auya. Mwanakomana achiuya akauya nemunhu wakauya naye ndobva asvika pamba. Asvika pamba ndokuita zvavakaita. Munhu iye achibva amusiya pamba, iye achibva aenda nevamwe voukama kunogadzisa mapepasi nekunotora bhodhi yakuuya. Munhu waakauya naye achibva ati kana muchinge maakusvika, uchisvika ikoko mutausvika pamashopsi, masvika pamashopsi kuti vaende kumba kwakafa mwana uyu, rodhi yacho chaichaiyo sevanhu vakagara vachingosisa kuti hatina kana motokari isusu. Rodhi yacho yakatotanga kutotemwa mukoma KB kuvhura rodhi kuti motokari ikwanise kupinda kuenda ikoko. Masvika kumashopsi ndiudzei ndoda kuzotungamira mota kubva ikoko tichiwesvika pamba. Munhu iyeye ndiye akatungamira motokari ichibva yafamba. Mutumbi wakanzi ndiri kukumbira kuti imimi ndoda kuti mutumbi uzive kufamba kwawo kunosvika pamba. Mutumbi wakabuditswa 3 times uchidziswa pamba pasi nemunhu iyeye. Ingodzisai mutumbi pasi mudzorera motokari. Ndiri kukumbira kuti pamunodzisa mutumbi pasi, pauri kubuditswa motokari, vanhu vachifamba nemotokari vamwe vachiimba, usabatwe nemunhu asiri woukama, ngaubatwe nevanhu voukama. Kunyange verudzi rwaamai vake vasabata mutumbi uyu, ngaubatwe chete neverudzi rwake kuudzisa pasi. Asi amai kana mune zvinomuda kutaura nababa, taurai mudzorera mutumbi motokari. Ndobva wabuditswa 3 times. Wabuditswa kechi3 mukoma KB pakaita ruzha rwakaita noise isina kunzwisa vanhu, plus mhepo yekuti vanhu vese vaifamba vakarara pasi vasina kuona mhepo yaita. Ipapo mukoma KB jira ranga riri pamusoro pekofini ndobva raenda disappear.
rakabva rashayikwa zvikanzi nemunhu anga achitungamira jira iri ndine zvandazama kuita kubva pakutanga tichidzisa mutombi but pana pakichi 3 zvese zvaramba ndiri muroti jira iri rinofanira kuonekwa ndo pachabuda zvakaitika pamusoro pejira iri harina kushayikwa asi jira iri rinofanira kutitungamirira kwaraenda ikoko tinofanira kuzoriona tichariona nerimwe nzira vanhu muchabuda pachena mega kuti muzive kuti zvakaitika chii sei jira iri razoonekwa panzvimbo ishi ndofanira kubudisa mutombi uchibva pinda mumba mudzimba dzanga dziripo mukoma KB kofi ndiripinde mumba vakatopasa madhosi zvichienderana nelevel rekurarama kwaita vabereki mutombi uchibva wapinzwa mumba vamwe vakataka kutakurisa ruvanzi ipapo kuti paite ground apa amai vaya vekurova mwana vave havana kuuya parufu razuva rechifo rauya chii mutumbi zvikanzi mutumbi toda kuti urare mumba chikonzero wanonoka kusvika ndobva warara mumba zuva ramangwana vanhu vakutogadzira zvokuviga so pakanzi pari kunocherwa guva pari kunogadzirwa guva ipapo akanzi ndiratidzei munhu wamunoti ndiye anotema rukawo pamunonochera inini ndoda kuenda nemunhu arinotema rukawo ipapo uyezve kana makubudisa mutumbi mumba kuti uite board film handisoda kuti ubate uchero neveukama ndoda kuzama nepandogona napo inini kushungurudza mufi kuti ndikasumudza saidi iri ndosumudza saidi iri kana ndichidhonza ndodhonza kusvika kofi ndasvika panze ndirege ndibudise ndega then mozotanga kuona panze ndiri kuda jira rakaenda musaise rimwe jira ndiri kuda kuti jira rakanga nemhepo ranga riri pamusoro pekofini riite sei ridzoke vanhu vaenda panze vanotanga kuita board film one by one murume waamai vaya akunopinda iye kuti akuda kunoona mutumbi aita singa ari kupushwa kudzokera kumashure akada kusvika pakofini woita singa ari kudzokera kumashure kofini rakasheka mukoma KB vanhu vakada kutiza kuti munhu akafa nekofini asheka vanhu vachibva vambomira kuti ndiyani achaenda kunoona chiso chokuonekana nemufi kana kofini rambosheka vanhu vaakutya vanhu vamira vakushevedza kuti kana pane madzisabwira iye panapa tiri kukumbira kuti maite sei mutaurire tenderere mberi nenyaya ndisabhuku uyu pasina nguva mukoma KB amai vaya vekusauya parufu vekurova vana ndo vakazouya vachimhanya vakabata jira riya rikushayikwa pakofini nemhepo kusvika kudonhera pasaidi pekofini vakuchema varipapo ndiye zi varipo ipapo svikanzi zvandanga ndichida ndikukumbira kubvunza kwakabva kofini kusvika tauya panapa kuti chichakaitika zvikanzi pakaya mhepo ndiro here jira rakashayikwa iri zvikanzi ndio rakashayikwa iri ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe amai vakafira parufu rumwe munhu asati aviga kuSlovela amai vakafira parufu rerumwe rufu romunhu asati avigwa amai vachirara ipapo mukoma KB vachibvarara havana kuzomboka kutoti munhu vanhu vakuti kumurume ndimunokwanisa asi mudzimai wenyere mutsai munhu kumuti munhu takurai munhu kuendesa kuhospitari vachinosvika kuhospitari munhu wamaenda kuchipatara akatofa kudhara jira ranga riri pai jira vakaenda jira vakaribata maoko ende mashoko avaitaura vaita senge munhu arikutaura skeseve vari kutaura kuti munhu arikutaura chinhu chisinganzwike vachisvika ipapo vachingodonha chiita ipapo vanhu vakatovhura rodhi kusvika zvekuvhura vanhu vachipinda kuenda pane kofini vachinosvika vachidonhera pasaiti ipapo ndiye munhu zi kusvikira amai vatakurwa kuendesa kuchipatara no munhu ari kudziya kuenda kuchipatara madhokota arikutaura kuti munhu yaita sei atoshaya murume akutoendesa nyaya yekuhama dzemukadzi kuti munhu aita sei afa munhu yakatosara wovigwa mwana uyu akatosara wovigwa amai ava vatoendeswa kuhospitari ende vasvika chinonzi vashayika saka amai vakazovigwa ira amai vasati vavigwa inyaya yemusi wechitatu chadarika izvi amai havasati vavigwa vatori ne1 week izvezvi vari mumochari mukwasha akuzama kufambisa so hama dzaamai ava dzakuti kumukwasha chii chakaitika kuti mwana wedu toda kunzwisa maererano nokuti mwana wedu akaenda kunofira pane chimwe chitunha pamusha usiri weukama wedu toda kuti tirondedzere zvakakwana so mukwasha ari kuti iye nyaya yakaitika ari kurondedzera nyaya yese yakaitika murodhi yekushayikwa kwejira but mukadzi wangu inini ndiye akazouya akabata jira nini udese toziva kuti chii chiri kuitika mudzimai ndemuti kurufu kune vamwe mudzimai ati asikunzwa mune zvakanaka shandaizeni kuti mukadzi wangu arikuita sei ari kurwara ndo zvamukonesa kuenda kopi
kurufu hama dzemukadzi wemaza kuti ndiwo kauresa mwana wedu tine mombe dzatiri kuda mukwasha kuti mombe dzandobhadhara nini ndakakanganisa chii ndaitori kurufu nevamwe so itori nyaya ine munhu asati avigwa zvokuti mukoma kebhiti kakwanisa tinogona kuzobata anove ndiye murume wemukadzi akafa kuti arundidzire nyaya yake kuti chii chakaitika akasununguka here kutaura panhefenyuro ndakatotaura nacho ndakasunungwa chikonzero iye arikutotika nyaya icho ndirodza yemukadzi wangu yekufaka ndakutorwadziwa zvakare nemabatirwa ndakuitwa nevabereki vemukadzi wangu maererano nekuti ndiri munhu aitonyara nezvakanga zvaitika handina chandiroziva pakurarama kwangu kana iye mukadzi wangu kuti ndine kwandakambofamba ndikaziva kuti anomuka hapana chandoziva chandiri kuziva chero chekuti jira rakashayikwa pakofi nemunhu rakazouya rakabatwa nemukadzi wangu achisvikana rachidonha pasi ndiye Sarai ndiye aunza ega nyaya yake ichi Slovela yes kana muchichibata chimuti kuSlovela muchiziva nyaya iyi ngatifambei tese pawhatsapp platform yedu yeNational FM number dzinoti 0718 692 244 0718 692 244 0718 692 244 jira riya rakauya rakabatwa namai vachimhanya rakazovigwa nemutumbi wemwana harina kushandiswa okay rakatosara ipapo rikatorwa nemunhu uya akauya nemwana uyo harina kushandiswa vakatonze madzisabwira kana mune mamwe mashira ngatiisei apa iro rinote sei harina kushandiswa but rakatorwa futi nechi nemunhu uya nebatsiro ya mwana uyu anga akura sei karisika kanganisa inofanira kunge iri 11 years ari mwana musikana ya zvakaoma idzo hama dzamai vekufira parufu avo hama dzacho dzakuda kutotsvagawo kubva kumurume uyo vachiziva uroyi hwemwana wavo zvichida ndehwedzinza avo baba avo ngavasatyiswa nebanga remashanga ngavasabvise kana chinhu hanzi vakatadza kushanda vakandotsvaga uroyi ndinonzi Juliet Njengwe paHeathcliff ndiri kuteerera chimuti ndiri pabasa hangu tinotenda nokuramba makabata kachimuti tete Juliet Njengwe paHeathfield ipapo totenda 24 minutes past 11 Wednesday 18 March 2026 KB naBozho muri sei vanatezvara avo ngavavige mwana wavo ngavavige muroyi wavo ngavasiyane nemukwasha hana chaanoziva hanzi webakatwa anofa nebakatwa hanzi akarumwa nechekuchera mwana wavo porikiti bvu ndinonzi tonderai madamombe kumhondoro parwizi chakachila hangu ndiri pachimuti okay KB naBozho anatezvara avo ngavasiyane hanzi ngavavige mwana wavo ngavavige muroyi wavo ngavasiyane nemukwasha hana chaanoziva webakatwa anofa nebakatwa akarumwa nechekuchera mwana wavo rikiti bvu ndinonzi tonderai madamombe kumhondoro parwizi ndakachila hangu ndiri pachimuti ndo zviri kutaurwa natonderai hanzi vanatezvara ngavasiyane nemukwasha ichokwadi iriko vhesi inoti kwanzi anofamba nebanga muhomwe rinocheka mwene waro ichokwadi ichocho iye ati here aenda kune vakuru venharaunda kuti anosvitsa nyaya yake ndofunga mukoma KB izvezvi ndatoona rutondibhipa aritoratidza kuti pane zviri kuitika saka mangwana tichaona Twitter sei anokwanisa kuti kupinda pamhepo achitaura ega murezimo muchinzwa mamiriro akaita nyaya kuti dambudziko rake nokuti takumbira kuti chogona kumbira kuti ataure kutanga kwenyaya nepake pari kumurwadza avo baba ngavasatyiswa nehama dzemukadzi dzaifanira kutonyara nezvakaitwa nemwana wavo kusvibisa musha wevaridzi neuroyi kana zvanetsa ngaangotakura midziyo yemukadzi anosiya kumba kwake chete ndinonzi Joshua Mazadza kuBorodeo vanhu vatsama here zvinoitika here kuti mukwasha anongosimudza midziyo yemudzimai unosiya akakumba kwanatezo nditori neimwe nyaya pana pamukoma KB nditori neimwe nyaya izvezvi handisati ndaitaura ye munhu akafa gore rakapera nozuro munhu akangotakura midziyo ndokungosvika kunokanda parodhi padhuze nanasekuru vacho ndobva siya ipapo asi uyu wekushaya uyu akavigwa akatovigwa saka sei munhu akangozotaura midziyo akanokanda parodhi zvaane gore zviri ikoko ava vasi kuya kuzoita nyara aiwa ane nyaya dzake dzaanga akaita dziri kunzi tanga waita sei waripa 0713938538 tine vasaura vedu vakawanda vada kutengesa pfapfaidza ichimwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekudzudza zvitika matima nawo senyika ino
paka chiweshe chiri kuti tani bhindura matepatepa chifine gomo. Right. Nzvimbo iyi ina sabhuku ane madzimai matatu. 3. Aine madzimai matatu. Gore rakapera akabata mukadzi mukuru nechikomba. Nyaya ikaendeswa kwa mambo. Ndokubva yatongwa. Chikomba chine zvachakanzi chibhadhare. Mungaziva kunzi kuti chikomba chakanzi chibhadhare chi? Handinazozvitora zvese but hachina kupedza kubhadhara. Okay. Chine zvachakaita but hachina kupedza kuita sei? Hachina kubhadhara. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Tiri masiyaiti tiri matikiti. mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva. Tiri masiyaiti tiri matikitiva. Po rikiti bvu. Sabhuku vakabata sei mudzimai wavo nechikomba last year? Paka pachitori neumbowe zvakakwana zvese kutoti chikomba chakatoenda kunotongwa chakatobvuma chikamirira kuti sei kubhadhara. Chakabatwa mafoni here red handed here baba Isabel. Chikomba chakabatwa red handed. Okay. Mune imwe nzvimbo chichitoita zvinhu zvacho. Zvino mambo vari uku kuma KB mambo negomo vanotonga ka? Vanotonga. Vanotonga. Takambosvika ka. Vanotonga kari mambo negomo. Mambo negomo uyezve mambo negomo vanoti ukabata mukadzi wako nechikomba iyeye mukadziwo zvakare handiti watorera murume futi kune mumwe mukadzi watotorera futi murume anobhadzirawo futi. Yes. Mambo vanotonga ava. So sabhuku iko zvinozvo handii gore rapera zvikaitika izvo chikomba china kupedza kubhadhara. Gore rinori ane vakadzi 3 ka izvezvi sabhuku ndobva abata zvakare iyi yakabatwa pakutanga yenumber 1 ndava hosi mutuka dzese. Izvezvi ndobva abata futi number 2 nechikomba sabhuku. Nyaya yakunetsa mukomba kebhindi yekuti chikomba chabatwa nenumber 2 zvakare ndicho chikomba chiya chakabatwa nenumber 1 gore rakapera zvakare. Chikomba ichi chinogara kupi? Chinogara muarea iyoyo. Chiri kuramba chichingorova vakadzi ava. Wone mukomba kebhindi vakadzi ava murume wavo i1. Chikomba chavo futi i1. Saka sabhuku iko zvinozvi abva ati shamwari tisati yataura yemukadzi wechito uyu unofanira kutanga wambopedza kubhadhara yemukadzi. Baba Isabel, sabhuku vari kubata madzimai ake nechikomba papi vanenge vari papi? Iko zvinozvi akatobatwa mafoni achitoratidza kuti vane zvavakanga vatoita. Okay. Vatopedza kudhara. Right. Chikomba chiri 1 kubvunza hapana mashoko achataura ende zvitooneka kuti ndizvo. So sabhuku akuti kuchikomba shamwari onaka last time ndakakubatira mukadzi mukuru hausati wapedza kubhadhara. Saka iko zvinozvi tisati taura nyaya iyi ndikukumira mbotanga wapedza bhadhara yechi yekutanga. Saka vanhu vari munzvimbo manje vakuona sokuti sabhuku vanenge ane project ya. Ende mukadzi wavo kuti vari kumuda. Tiri kukumbirawo kare kuti munyudze gejo mutsvage kuti pakutanga chikomba chakanzi chibhadhare chi chikazobhadhara chi. Ndogona kutopedza pana patatu nezvi. Handiti. Uye zvakare sabhuku avakura sei? Sabhuku iko nogona ngori kuma 55 to 60 years. 55 to 60 years. Chikomba chiri kuma 35. Mfano wechidiki. Baba Isabel, mudzimai maiguru ndiwo anonzi chi? Vahosi. Vakubatwa nechikomba pakutanga vari kupi? Varipo bamba. Havana kurambwa. Vachiripo. Okay. Kaipina Bozho, ndimi vanhu 2 chete vanotenderwa kufonerwa nemadzimai evanhu. Musandipikise, ndinonzi Shepherd Maker, ndiri kuKariba nhasi ibirthday rangu ndidaidzewo kakatatu. Anonzani? Shepherd Maker. Kukariba huko. Happy birthday to you. Po rikiti vo.
Saka asati aendesa nyaya kuna mambo kuti chikomba ichi ndachibata izvo zvipanyaya iyi asati aiendesa kwa mambo iyi. Okay. Icho kwadi muri yeZimbabwe vakawanda vari kubvunza mukoma KB kuti kana nyaya yaita sezvizvi munhu ari mumwe chete ari kuita izvozvo mumba, sokuona kwenyu muri kufungidzira kuti ichiri mhosva here kana kuti munhu yakatopinzwa mumba? Ndosaka tiri kukumbira kakubva kuwadiwa vateereri kuti vatibatsire panyaya iyi. Anditi aunza nyaya ndiani? Vagari vemunzvimbo vati takuona sekuira vebusiness. Hanzi na Francis Kandiado ari muCBD ntaundi umu dhorobha pa number 76 Cameroon Street. Vakadzi vari pabarika vari kuudzana kuti chikomba asinawo. Ndosaka vari kuchida vese. Ndinonzi Francis Kandiado CBD 76 Cameroon Street. Iyo yachona iyi inenge iri chii? Chikomba asinawo. Kopa vari Sabhuku. Ichakubva mukurohwa ndeipi? Ine nhoroondo yekubva mukurohwa. Yakarohwa dzakawanda 82 paaggregate nezviri Chelsea. Chelsea. Mandirikwa kune inonzi chiko iyi. Ipi? Bodo. Bodo Glimith. Yakarohwa 5-0 but it was 5-3 paaggregate. Aggregate anenge airi nani. Aiwe. Otatu 12 ndopafika ndawe pari manje tinenge katine vasawira vedu ve1 Electronics. Okay, regatinzi hanzi KB aita seiko. KB na Bocho vakadzi avo vanodherera nechikomba chavo ngavaende vanogara kuchikomba chavo. Sabhuku ngavapepuke vachafira mahara. Ndinonzi Violet Mafigu pa DZ3. Babisa Beo. Papa. Wabatwa uri chikomba wabhadhariswa wodzoka zvekare ka same family iyoyo neumwe chii chiri kuitika? Chakatiza kungoti kuenda pane umwe patimba imwe chete. Okay, asi musadaro Masabhuku shuwa. Ndifungai Michael Kamutimbe pachitungwiza Unity G kumakoni tingati Masabhuku here. Aiwa noti Masabhuku. Aiwa hakana. Ngatimbobvisa usabhuku right. Ngatimboisai munhu. Baba vanechi barika. Madzimai matatu. Wobata mudzimai wokutanga nechikomba. Anditi kachobhadhariswa. Next year. Wobata umwe mukadzi nechikomba checho futi. Chii chiri kuitika? Kuti Sabhuku vari kufamba nemantra yedu here kana kuti? Kana kuti chikomba ndochiri kudherera. Okay, 0713938538 kana 0789600748. But fedha simudzwa irika Sabhuku avo vari kubuditsa bhegi chete KB na Bozho itapfo kuna Mainosa Addington Pukanya Alec Gweja Nobert Chabeta madzibaba Denford Chari okay madzibaba Denford Chari madzibaba Matthew Chiwara Shekman Matono Tinashe Gotora tasvika kare koga Victor Katiyo Mr Intelligence Calvin Jwawu Johnny Yeke London British ngaipe ndinonzi madzibaba Denford Chari pa Glenara Estate. Tinotenda 0713938538 kana 0789600748. Kuti yataurwa na Sisi Rosemary ndiyo. Okay. Iyo alright. Okay. Iyo ya Sabhuku iyo pane nyaya apa. Ndati inini pane nyaya apa. Sabhuku vakatema dzavasingasvikire icho chikomba. Hei iwe titire mushe uri kujairira ziso rehurumende kumadzimai ayo. Iyo yatova katagi timu manje. Sabhuku basopo ini zvemujoro muchazvirega. Joshua Mazadza mukomana wechidindo nganga pa Brodeo pana Wishdon. Mukadzi wekutanga akabatwa nemameseji mufoni. Ikabvumika. Wechi2 pane pavanga varatidza panga kutoplana kuti vari kuenda. Saka sekuru vemurume vaitoenda ikoko. Message yakatosendwa ichitonzi shamwari tiza sekuru nenge vari kuuya neikoko. Saka vese vakabatwa nemameseji. Pamudzimai wokutanga chikomba chakabvuma. Anotaka kubvuma mukadzi ka ndio ataka kusiwa mukona. Saka vakadzi zvese vari kubvuma havo. Vane mhuri here nemudzimai wokutanga? Vakadzi vese vari pavatatu vese. Sabhuku ane mhuri nawo.
aunza nyaya vagari vemunharaunda kuti mukuru wedu hatisina chinyemera chiremera chabuda chiremerera chinopera chinosimuka sei uchitaura nevanhu pamusangano ende unozotonga sei vamwe kana vakava nenyaya yakafanana naiyo amake kana vete panewlands kwanzi namailenso unopera power patz kwanzi unopera power ichokwadi dai keibinda tsamwa na ambuya avo vaudzei ndiri kuya ikoko mangwana ndinonzi Albert Dzakatira pakuwadzana ndofunga kunzo tuchazoona ya ndawe zadiyana okay vana tezvara muri kuti kudini mukoma kanyemba na bozho masabu kuvese mukoma keibina na bozho masabu kuvese vari 3 chikomba okay andisikunyasa kuinzwisisa sabhuku tiri pamhepo kani chiko sabhuku ari kupisa mameseji keipinda bhojo muri sechimuti chaNational FM chakusvitsa varoi hanzi chakusvitsa varoi fambi nemhondi palockdown NSC Kanyongo pa Hatfield fambi varoi nemhondi vakupinde palockdown nokuda kwechimuti kanyemba na bozho murume wokutora madzimai asabhuku ari kuita revenge zivai kuti masabhuku ndo ari kunetsa nekusanzwa kutsurwa kwavari kuitwa saka kutora vakadzi vake ndo hanzi ndo murango wavo hanzi ari kurevenja murume uyu ari kumirira vamwe but mukadzi wemunhu haabati aiwa mukadzi wemunhu habatwe chero kukanzi magetsi chero kukanzi zvikwanisiro chero kukanzi kudii kana ari munhu ane sitembi yemumwe munhu chete siyana naye unochema mangwana kana sabhuku vasina project yavari kuita nemadzimai kana vasina project ngavatore matano ngabatise 17 minutes to 10 ndo pafika nthawe pali manje kwenje wakukudzisani kana bva imfa kusaikaka kwa mwana wa dhaga tiri kugogomeza pano kana bva magamba matatu amwewo arapaswa ka ulemu wa magamba ya dziko achapendeswa ka ku National Heroes eka nsiku ya Mande tiri kugogomeza kana bva Comrade Cosmas Chiringa the late permanent secretary for Harare Metropolitan Provincial Affairs and Devolution pabodzi kana Major General retired Dr. Herbert Chingono na Comrade Ewson Mupama Onde amwewo ka aratisia bdatenepo ntsogoro wa dziko President Dr. Idi Munangagwa mambuyo makupenengura na kuona kaganyura dapata apasaka ulemo wa gamba la dziko bdatenepo ka nsiku ya Mande pachapendeswa ka magamba matatu ku National Heroes eka National FM inenge iripo ichikudziwisani pabodzi kana kukubvesani mafambiro yanenge achitaka ulongwa wa kupendeswa kwa magamba kumweko kana 0789600748 halo pa National FM Kebina boy zviri sei kuseko kubasa aiwa kubasa kwakanaka tiri kutaura nani ari kupi muri kutaura na Addington Mpwanya baba Simba yes pano pakuwadzana tibatsire tinzwe baba Simba auyo mkwasho ngasatombokwatisa nepfumo risina museve wozi awo abereki vemudzimai vanofana kutonyara nezvakaitwa nemwana wavo uroi waaitwa okay saka ava ngavangonoviga munhu wavo hazvinana kuti ngavasaomesere mkwasha bozi ngavangotora muroi wavo vaende naye but hapana pavachasimuka vana tezvara kana mukwasha asati abhadhara zvavari kuda ipapo topaziva but asi tachikumbira kuti vanogona kuviga zvavo vozotaurirana namunhu avigwa but otaurirana sei nekuti mukwasha akwanise kutaurana natezvara ari yega anotsvaga hama dzake mukwasha woungana vese vari wekumukadzi newekumurume zvese kungoungana kutaurirana okay vanofanira kutaurirana vanhu asi ngavatange vaviga mukadzi ko kana kuri kuti vana tezvara vari kuramba kuuya pasina zvabhadharwa ane simba rekuvaunganidza ndiani ane simba rekuti vauye kumba kwemukwasha iye mukwasha anenge akutaura tine vamwe vake kana vachida kuripo uripo uye wotora munhu wavo ipapo topaziva kuti panofanira kudaro zvapo kuti avauye vasina kusungwa ndirika havangouya mahara zvavo topaziva asi iye mukwasha ngavangomuregererawo wongoviga munhu wavo kana vachitaurana kutaurana nokuti hazviite manje varamba vachingeta musi Addington Mpwanya mukoma Kebe mere inobviswa handiti moziviswa kwakuti pane rufu ruri kunoko
vana baba vari kuti iwe mukwasha tibhadhari nekuda kwekuti mwana wedu akafira pamba pevamwe vanhu panga pane rufu. Alright. Saka anditi uyo mukwasha ngachingotsvaga sadombo wake. Kana sadombo wake aripo omutuma sadombo wake oenda nemhere avo vouya kana vachida mhere unopiwa mhere yavo. Mhere yakatoenda ka ndo pakabuda mashoko. Saka ngavachiuya ka avasi kuda kubhadharwa. Hayo manje kubhadharwa chi mhere yakaenda vakatambira. Mhere iripo batika kuti vasvike ipapo vari kuda kubhadharwa. Saka varikuomesa mukwasha manje. Ndosaka tichiti ane simba rekuvadana kuti vaungane vatongwe ndiani. Apa zvakuda mambo manje. Okay. Akuchida mambo manje apa ndo vanotofana topinda ipapo kana vacho varamba kunzwisa kune mukwasha kanga vachita mambo apindire. Bosi mambo akapindira zvotauriranwa zvanonzwisisa. Alright. Inenge rinyaya kuda kungoomesera mukwasha chete. Aiwa tinotenda maita basa basimba ingoti turu vaviri chete. Nhasi vanzangomuta ndimi mukoma KB namukoma Bosho wane timu se1 yese ningoti po kuna George Natau na Sisaruri chete. Tinotenda maita basa. Tatenda. Zvikanzi vakuru venharaunda ngavapindire. Okay. Pabodzikana kuremekeza basa rapatiwa kana magamba mukati mwadziko raZimbabwe amweuka achapendesewa kansiku ya 23 March 2026 ku National Heroes Eka Comrade Cosmas Chiringa Major General Retired Dr. Herbert Chingono pabodzikana Comrade Elsoni Mupama Onde aikona kakufamilia ya kwa Chiringa ya kwa Chingono pabodzikana Mupama Onde familia dziko raZimbabwe iri pabodzikana imwe pakukumbuka na kupemberera rapati waka na wana wadziko 14 minutes to 10 yopafika ndako pale manje. Regai katingotora katimbonzwa komenti yevateereri musati mapinda kamuchitoro nevasawira vedu vePremier Bet beja magreen uwine magreen. Nasi FC Barcelona versus Newcastle United munofunga kuti zvinopera sei paita munango 071938538. Hello pa National FM. Hello? Hello. Hello, Mamuka say. Mamuka. Sorry. 0789600748. Tenda mitambo iri kutambwa kakutanga nasi Kasolaga Premier Soccer League match day number 3 Wednesday 18 March 2026 ku Rufaro Stadium kune FC Hunters versus FC Platinum. Ku Gibo kunenge kuri na Triangle United versus Caps United. Kuzoti ku Chawanda Stadium Kwekwe Hard Rock FC versus Chicken Inn. Ku Baobab Ngezi Platinum Stars versus ZPC Kariba. Ku Ascot T1 versus Simba Bora ku Babafield Stadium. Highlanders versus Moz FC Thursday 19 March 2026. Mangwana Blawayo Chiefs versus Dynamos ku Babafield Stadium. Manika Diamonds versus Scotland ku Gibo. Then Rangers College ichavina kana Agama ku Rufaro. Ndio kama fixtures ya midweek fixtures ya Kasolaga Premier Soccer League. Hello pa National FM. Ini ndikuona kuti mumba masabuku munenge madzima moto umwe izvine zvachapinda kuti pamukadzi wechitiri manje so. Mati kudini? Mumba masabuku munenge madzima moto umo. Ndio maonero enyu? Ndio maonero angu ndoona ari kupinda kuti pamukadzi wechitatu manje so ngavangoti munhu aende kwamai wake. Saka kana moto ukadzima kumadzimai unofanira kutsvaga chikomba here kana unofanira kubuda? Utakafana watanga wabuda wosutsvaga chikomba. Zviri kutoitika kadi tinofanira kuti munhu atange abuda ozotsvaga chikomba asi zviri kutoitika kati akutotaura nezviri kutoitika. Tiri kutaura nani? Natete Rosemary. Tinotenda Tete Rosemary muri kupi? Waterfalls. Alright, ingoswera vaviri vatatu? Tinosweresa mukoma Bosho nemukoma wangu Maita Zima nababa munene Maduwa. Toti maswera sei. Maita basa. Notenda. Sabu.
Nthawi ziri kudiyana 11 minutes to 10 pa National FM. Nasi Global Recycling Day. Yes, Global Recycling Day. Pane zvinhu zvatinoshandisa tichirasa zogona kuzotorwa zvekare zvichigadziriswa mamwe mabasa ekuti tinogona kuzvishandisa. So ndoka rimwe basa riri kupembererwa kanhasi Global Recycling Day. Iri day number 77 of 2026. Kwasara 288 days kuti gore rifike kumapeto. Tiri mu wiki 12 of the year. Motivational quote of the day. Mafara yara videra chikungu tiri kumapasiwa kana Vincent Nyikadzino ali kuti unkwanisa lini kukunda anango pakuthamanga munzeru bzifuna kutopita muduwiro pamwepo unto asiya bzibodzibodzibzo na mukutakwira palibe kukhalika kumweko ungaite iwepo uli na mapondo mulira tusirisiri. Unkwanisa lini kakukunda anango pakuthamanga munzeru bzibodzibodzibzo muduwiro ndibzo kabzilinyangana kuti bzitiwe uthamangi uchi asiya kana muli mukutakwira palibe kukhalika kumweko kwaunita indeka uli na mapondo mulira katusirisiri. You do not win races by just wishing. You win them by running faster than anyone else. The same applies in life. You become successful through hard work, not by dreaming. You do not win races by just wishing. You win them by running faster than anyone else. Right? The same applies in life. You become successful through hard work, not by dreaming. Yes, you do not win races by just wishing. You win them by running faster than everyone else. The same applies in life. You become successful through hard work, not by dreaming. Haugone kukunda mumujao kubudikidzaka ne pfungwa dzaunenge unadzo asi unowina nokumhanya uchisiya vamwe kwaunenge waita. Zvimwe chetezvo mukurarama haungatarisirwe kakubudirira wakagara zvinoda kamunhu anoshanda nesimba. Ndiyo ka motivational quote of the day duya nhasi kubva kuna Vincent Nyikadzino. Mano Clipperton nantipo kubhangeti magonatani konsiku yarero uno ninzwa kuti murachipata chimuti kuti dzvi paita munango pantedwe. Hello National FM. Aripo munango. Tani Anzabu kwadzima moto. Imi amuna triangle nhasi eremi. Isusu tatoenda ndimaona ndakunyorera kuti vapeisando ere masupporters vatoenda bhazi to. Triangle inogona kukudzimira imotoka. Yibve tida kudzimenya dzichiziteteka sadzange totapira ndivaika moni. Avakanosta. Doroikani. Vakadiko. Tikakuriseko kwamanga muri. Kwangu kwakanaka chose. Aiwa hati haiti ndangoti todiwe murume ngandivira kuti tisabvuka aone kuti izvo rapresident. Aiwa amakanosta. Iti madzimai nganzwire tsitsi sabhuku. Aiwa sei munhu wachakura machingoita wani kozi vari kunomuudza kuti iwe apa pakatireka handei. Ko iwe madzimai acho sei achiramba achidzokera kumunhu wani? Munhu wani vari kunoudzana kuti enda uku babeda apa pakati dzimei saka endei ikoko. Vari kufurirana. Vari kutoudzana vakadzama kuti havasi kuudzana here. But iye murume wacho zvivindi zvake ndezvei? Ipapo manje pekuti haatike imba yasabhuku asi kunzwawo kuti sabhuku amana. Ari kuenda ipapo pamasabhuku ipapo isi kuti masabhuku akutorera vanhu minda yakuvatorera vakadzi vavo. Hakada. Kwaita mowa. Vakuchiweshe sabhuku kodzwa. Kwachita mowa kuchiweshe kwachita mowa. Kwachita mowa mata nyumba kumasabhuku. Ingoti tu. Aribe kumata samwe mo. Ingoti turu mainosta. Avangomboresa vateereri vese veZimbabwe vana maitisi chingoti makakosha wedu vana Alex Veja ana Adzington kwanyama zvabade ndikoti chali ndingoti sori nekurasirwa nemwana ndosoti makepula weye isa mapfuma ayo nasinodzicheka tida kutotura takunaya pa 9 points apa zvingofamba zvakadaro kepekepe ndekutora ligi kagore riri. Mainosa ndiri kuona nhasi kune mariro kutriangle. Hakuna mariro kutakadoraya takatotsanya ini. Wow. Amberi neCape United pamberi nemukoma cheki. Bye bye.
baba yene mukombolewe tokudai zvakanyanya maita basa mainosa kana tinotenda Zimbabwe maita basa tinokudai tosangana kazvakare kamangwana china chinotapira kota to weekend ndio patichabwerera kandi ndinonzi KB Kanyemba Bonzo alongside Washington Maremera aka Bozhongora Baisabel vachadaka kukubatai munobatika sei rega ndingoti wamukaseko agogo ukasira sezvo kanaka Martha Makubaba chimuti wakabata wamukaseko mailenso padizeta pa maititi fodya yaibva iri chenge masara madambozi pamwe chete na Constable Forage akada chimuti kwanza ndichisiye aiwa tufamba ititi muZimbabwe mede bizari kwabulawa ya maitariro chadhogodha mimba yebere aiwa mamukaseko zvenyu muri saiseiko bosi zvemunyati aiwa chimuti makutoza mogera makachibata honorable Makamadze honorable Martin Matinyanya tinoza chimuti makabata muri kufamba nacho pamwe chete nemukwasha mukuru Isaac Ndebvu wa Super Zindoka pamwe chete na mndara wangu Star Given akabata chimuti kwanza ndichisiye okay munobatika sei icho kwadi muri yeZimbabwe noda kundibata munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa muchineripi chidziva The illegal structure po rikiti vu tigumane mangwana musare bwino